So over the weekend, my Jeremiah posted a video dancing on a pole, and she wrote a post saying, "I'm now a pole dancer in Shamba. Thank you for respecting my decision. We are Tilipa Liquid Lounge, Shamba, soft life things out here." At this point, I feel like my Jeremiah doesn't care anymore, and all she wants is money. Mamundo vari kuti vafumuka maiguru venyika muri kuzvionawo sei hanzi after support yese yatikavapa iya my Jeremiah vanenge vakati disappoint her. At this rate that my Jeremiah is going, should we believe Cynthia? Ndozvandinoda kungoti titaurirane kuti tibhelieve here mashoko atikaudzwa naCynthia as people are saying. And should a married woman be a pole dancer? Or ndezvana Beverly Zivanda iye aripiko Beverly kunyarara kwake ka handisi kunyatsokunzwisisa. My Jeremiah, I think kuti vari kungotsvagawo mari just like anyone else. She's trying by all means to market herself sabreadwinner. Muda kuti vaite sei chero vakati vada kuita zvepole dancing vada kuita sei regai musikana asecure bag. Hanzi namai Jeremiah after kutukwa kwese kwavari kuitwa, hanzi, I'm every woman. There's a woman dancing on this very pole every day to feed a fatherless child. I'm that woman. There's a woman crossing the border going to dangerous places so she can feed their kids. I'm that woman. There's a woman who was seeking for a job but was told, "Na boss, could you sleep with me first to get that job?" I'm that woman. There's a woman in leadership fighting against male counterparts and still manages to change lives. I'm that woman. There's a woman being gang raped every day in the streets somewhere and she cannot tell you or report because no one may believe her. I'm that woman. I don't know where you are, Sissy, what type of woman you are and what sort of struggles you have, but I'm you. I see you. I know you. I'll accept every insult for you. I've decided to live every moment for you. Go about your business knowing that you are special and you matter no matter who you are and where you are. This platform is yours too. I'm every woman. I love you. My decision. We are Tilipa Liquid Lounge. Ndopavari ndo zvavari kutaura my Jeremiah kuti now this is a decision. Whatever you guys are going to think of it, ndezvekwenyu. Panotori nevamwe vanhu vari kufidha mhuri dzavo, and so ivo vari kudawo kufidhawo mhuri yavo nekuita izvozvo pole dancing. And you can say whatever you want to say, but I'm not going to leave this anytime soon. Ndo zvandichaita kuti mhuri yangu ikwanise kuenda kumberi irarame. She's a single mother. I don't know chi chinonge chingoitika kuti pamwe pacho vanozviti I'm the single mother, I'm the breadwinner. The next thing itaona rasta avatambira kuairport. Ameno zviri kungoitika, mixing yacho iri kungoitika kumba kwamai Jeremiah. Ameno zviri kungoitika hazvisi kunyatsonzwisisika, kana neniwo ndatova neconfusion kuti vanhu ava vari vese here kana kuti murume akazodzoka here kana kuti chii. I don't know, we'll find out pamberi apa. Let me just read what people are saying panapa. Hanzi chii chiri kunetsa maiguru tibatsirane pane kusvika pakuita pole dancer. Hanzi ana Tavo sori henyu makanyeperwa. Hanzi tag majaji vaone zvavaitira ana Tavo vedu weka mastreets umuka nyaya mai Jeremiah inenge yatonetsa. Hanzi majaji honai ndo zvaitoitika pataitaura paipai kuti vakomana vainyeperwa. Hanzi mai Jeremiah vaitove busy zvavo. Hanzi tarisai mamoves amai Jeremiah avari kuita these days. Hanzi now ndakungoti I'll stand with the boys. Yo tiri kumbochema vana please. Hanzi now ndakubhilivha kuti kurepwa hamuna henyu. Handini umwe aimira nemi but now handiri pakuchema imi boom nepole dance. Haamiswa imi mai Jeremiah. Vamwe ndo vari kuti chichiri pakuchema but my Jeremiah busy nemadance hours nabasa. Hanzi it's wise to know what to post and when to post it. Situation iri mastreets is not for pole dancing though. Hanzi hatingakuudzirei zveupenyu hwenyu zvekuita, but I think it's wrong timing to be posting such. Tiri kumbochema vana vedu. Ameno kana marinzwawo shoko, don't lose your morals in the name of content queen. You can do better than this. Hanzi vakutoluza mamorals. Pamwe ndo zvavagara vari vedu we mamorals kwavari pamwe havasitombona like she's losing morals. Ndo zvavangogara vari my Jeremiah vacho. Then someone is actually supporting my Jeremiah. Hanzi saka imi nai munhu achabvumidzwa here kufara anofanira kugara achiririsa hamunyare makaita sei. May everyone who thinks they are holy than her cause musati mapinda musituation yake find your match upenyu uyu. One day you will sit down and regret an unnecessary negative comment you have made about someone going through a hard time. Probably it's her coping mechanism yavari kutoita ipapa apa tichingova accuser kuti my Jeremiah should
do this, she should what. Pamwe vari kutohila, ndo healing process yacho yavatori through vakaita trauma ka she was traumatized pavakabatwa chibharo. So I don't know, probably that's the case, we are not so sure. All the best my Jeremiah in pole dancing yavo iyoyo, hopefully it will bring you money. Ko business remasweets rakaendepi, because mazwana handisi kuvaona vachiadvertise masweets, but I like the way that she is being booked these days. Vanenge vari kuwanawo tumari tuviri tutatu, hazvizoenzanewo nekungogara kumba vasina mabookings. Kana baba Jeremiah regai vadzoke kumba kana vakadzoka sure, because vari kutoona kuti mukadzi wavo vanenge vari kutoita production, but mai Jeremiah vakatotiudza kuti nyangwe akadzoka ari pamba haasitombori useful, is just the same person. I don't know what you guys think nezviri kuitwa namai Jeremiah. Should we say zviri right here kana kuti poitwa sei ipapo? Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya. If you're not subscribed, please make sure that you are subscribed, and see you.